Ndinokukwazisai mose vateereri vakatarisa paFacebook, paYouTube, paTwitter. Kana usati wafollowa paFacebook, kutokumbirisawo uchingobaya button rakanzi follow kuitira kuti usapotsa anything chatinoposta papage pano tichisangana nevaimbi vakasiyana siyana. Nhasi ndiri kuBotswana handisi kuZimbabwe, saka ndinoti dhumela makadiko Mwamwari. Nhasi ndotaura nani? Kunofara here vakunashe Studios. Nhasi ndokutaura naPreacher Kanobaya. Preacher Kanobaya vanobva nechekupi? Ndiri kwaMutare. Unobva unzwa munhu achiti ndinobva paHarare, ndinobva paBheshinafu, tiri kupi manje? Alright. Preacher Kanobaya murume anobva kuMutare, Makandeya, Masabhuku, Chigango, achinzi Simba Rashe Kanobaya. Alright. Ko tiri kuBotswana zvokuti ndikada kukutsvagai ndapinda ndinokuwanai kupi? MuBotswana tiri muGaborone, muNotwane. Alright. Tinogara muNotwane. Alright. Okay, Preacher, tafanira kukuzivai. Ko makatanga rini music? Music ndinorangarira kuti music ndakaitanga I think ndisingazive. Nekuti ndakangokura mumba makanga muchiitwa zvemusic. Mudara wangu, to me, he was almost an artist because munhu airidza mbira nengoma dzetraditional dziyadziya. Alright. Saka ndakangokura ndichingozvidzidza ndichingozviadmire. I think ndokwa ndakatangira music, but zvekuzorekodha ndakatanga kurekodha muna 2022. Alright. neKunashe Studios. Ndopane first album yangu inonzi Zvakarongwa naMwari. Then ndobva ndazoita another album, second album rinovara 2024 inonzi Anesu. Alright. Ndinogara ndichibvunza vaimbi kuti ko sei pese apa maamusina, because manditi makatanga kuita zvekuimba kare mukanditaurira nhoroondo. Chii chisingaiti kuti muzorekodha panguva iyoyo? Chekutanga ndechekuti makatarisa nyika yedu yakasiyana nedzimwe nyika. Nyika yedu apa nhasi tiri kuBotswana. Yes. Zvakaita kuti tisangane muno muBotswana ndo zvakaita kuti tizorekodha. Alright. Ndaenda karamba ndiri kuZimbabwe ndine vimbo yekuti ndingadai ndisati ndasvika pakurekodha, but unozoendawo kune dzimwe nyika zvokuti zvinenge zvakareruka kuti unge uchizokwanisa kunge uchirekodha. Otherwise dai zvisiri izvozvo ndikadai ndikatanga kurekodha. Alright, komukoma wangu, music yamunoimba munoisa mukategori ripi? Inini music yangu igospel, but gospel waene same sizvakanodza pekutanga kuti ndonzi Preacher Kanobaya. Ndinoimba nziyo dzekuparidza. Alright. Ndinoparidza vhangeri kuburikidza nekuimba. So unozwa kuti nziyo dzegospel pane dzekurumbidza, patini dzangu dzekurumbidza dziripo hadzo, asi zhinji dzacho ndedzekuparidza. Zvinotoparidza vhangeri kutovhura verse, totarisa verse kuti verse yakadai soi, ndakutobata producer ndotomutumira chorus, iye obva andigadzirira beat, ndochitora mhari idzo iri mubhaibheri ndoisa ipapo, vanhu voteerera zvawo music vachitodzidziswa nemusic. Alright, saka imimi masong enyu ari word based, hamuroteswi, hamudini? Song handiroteswe song. Chandingatorota pamwe ma-instruments. But mazwi chaiwo, kurota mazwi no. Unogona kurota instrument iri sound wongoirota, either ichiridzwa nemunhu kana uchiridza iwewe. Then from there totrya kungokomboza umbidya. Topa vanogona kuzogadzira ma-instruments ndozotigadzirira. Then I think asi inini zvandinoita ndezvekuti ndoti ndakaverenga bhaibheri, ndakanzwa maridzo, ndo panototanga song yangu ipapo. Tanga kutogadzira song, totopedzisira ndaimba. Sezvo mati muri preacher, which means mune sangano ramunenge muchimboita muchishera shoko tichiparidza. Vanhu mune kuchechi kwamunoenda nditi. Vanhu vamunonamata navo vanogamuchira sei kuti maakushanda nenzira yekuimba iri nzira yekuparidza? Ipapapo pakatomboita challenge. I think that was one of the reasons why mabvudza kuti makoresa yamaimboita nezvei. That inini ndakanga ndiri mwana wemunhu wandorecognize as artist, ara Kanobaya. Saka ndakazenge ndakurira kupostori. Saka kupostori nawo hakunai zvema-instruments izvi. Saka kuimba kwangu zhinji kwaka kuri kuimba kwepostori, kwekuchurch.
saka kuti ndizvozvi but zvototi mainstruments ndaiyagona but ndaitoita zvokuwanda zviya zviya kuti mafundisi asandione asazvizive kuti ndinoridza mainstruments saka izvozviya izvo zvakanditorera time kuti ndipinde zvokuti kana pandakatanga kurekodha ndakanga ndichiri still attached mbijani kuchechi kwandakakurira but vakatanga kutoita distance themselves kuzosvikawo nekufamba kwenguva ichavazoita vachizokusarurirawo zvimwe ndokuzowana dzimwe hama dzandakasenge ndakuungana nadzo. Hama dzandaungana nadzo idzi vanozogamuchira vazhinji vacho vanotoshuvira ndoti nditorekodha nditori under church as church tichirekodha tese saka hapana problem so far. Then mukuparidza sure ndine mamwe ndine kereke yandopinda evaChrist Family uyezve ndiri mushumiri anoparidza mumawhatsapp kuti vazhinji ukuwanikwa ndiziva ndiri asi ndichiri kumbozvisplita ndisati ndakuzisanganisa. Pandinoisa mharidzo yangu ndoisa mharidzo, pandinoisa music yangu ndoisa music. Mataura challenge handiita kuti ndiusvike pane mubvunzo, saka kune vamwe vari kusangana nezvamakasangana nazvo, mashoko amungade kuvapa? Ndingangoda kuvapa kuti chinhu chekutanga pagospel kuziva nekuti yatinoimba gospel iyi zvinhu zvakadesignwa kare naMwari, zvinhu zvinofanira kuteedzerwa. Saka zvazvinoita ndezvekuti pane chinhu chinonzi passion. Passion chinhu chinokusunda kubva mukati, but iwe unogona kunge uchitenda zvinhu zvinoparidzwa nevanhu. Saka ukaparidzirwa neasingazive nepassion zvinoclash, zvinenge zvichikusunda mauri. Saka I think yambiro yandingape kuna vanosangana nazvo ndeyekuti zvinhu zvese zvinotangira pane shoko rechokwadi. Ngatitsvagei kuti ichokwadi here kuti Mwari havadi udimbwa, Mwari havadi mainstruments. Saka ukatanga waita tsvakurudzo iyoyo unogona kuona kuti still unogona kutonga uchitoparidza semuMwari iyeyo uchiridza zviridzwa zvako. Mumwe asingazvikwanisi achitoparidza Mwari wake, achivhura bhaibheri rake, achisanangura mumwe achiprofita. Saka takapowa zvakasiyana siyana kuti Mwari vanoziva zvakatitenderedza. Saka vamwe vakavati sezvo nguva yavo ichawandirawo ndikaendisimudze vashumiri vanoimba kuburikidza nenziyo kuti munziyo imomo vawane vachishandira vawane kuponeswa, vawane kudzidziswa. Alright, okay, kopricha kanobaya tichipendera zvedu chirongwa chedu. Kune vanhu vanenge vachida kubata muziki yenyu kana kubata vanokubata ipapi? Pricha kanobaya paFacebook ndine page inonzi Kanobaya, paYouTube ndine channel yakanzi Kanobaya, kuTwitter zvakare Kanobaya, Instagram Kanobaya. Saka ukangonotaipa kuti Kanobaya panotobuda masongs angu zvakare nepama digital platforms ese anotengeswa music tiripo, unongoenda zvakare. Nzira iri nyore kuti vagononge vachindiwana zvakare kungoenda paKunashe Studios ndinovimba kuti ndo recording label yandichange ndichingoshandisa. Saka wherever paunoenda pana Kunashe uzongosearcha kuti Simba Rashe Kanobaya kana kuti Kanobaya inowanika. Ndopanda vatsvaga nemaalbums, ndine maalbums maviri so far 2024 unoyu. Ndina album rakanzi Zvakarongwa naMwari, ndina album rakanzi Anesu nemamwe masimu achange tina watiri kugadzira. Saka ndo kunowanika music yangu zvakare ikoko. Thank you so much. Zvimuitire zvakanaka munhu washe.